Masquera say, Moria Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kukuya paninu channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa gara waka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Moria Zimbabwe takigirai, nyaya, irikupisa nyaya, irkunetsa nyaya kaitika. Nezuro mu Politburo, Moria Zimbabwe Politburo meeting. Nombera mushe, va Masimirembwa, varunzi, vakapfugama, vachikumbira regerero kuna vachiwenga muri Zimbabwe hanzi kutaura kwatiri kuita ma-inbox ma-ZANU-PF leaders hanzi muri kusendwa ejezere kwachipanga vanhu vachimoka Masimirembwa nema-actions akaita nezuro. Nyaya yabuditswa ne Children of Zimbabwe Veterans Association vachitaura ivo vachiti ZANU-PF members in Harare are busy sending each other a picture of provincial chairperson Masimirembwa with an apology in the inboxes, mocking him after reports say he had to kneel behind a committee led by VP Chiwenga with tears on cheeks. People are accusing him of corruption and abuse of office. Tomabudikiro akatwa nyaya muri Zimbabwe ne Children of Zimbabwe Veterans Association tara kwatiri kuita hapana kumira mushe zviri kunzi manga mune bongozozo manga musina kumira mushe mu meeting yanezuro. Zimwe ayabudo vachitaura zvakare chiti President Emmerson Mnangagwa was playing hide and seek during this meeting panhau nenhau yavatagwirei muri Zimbabwe. Vakabuda vachitaura ivo vachiti Mnangagwa on Thursday avoided addressing the explosive controversy surrounding the co-option of his controversial ally, business tycoon Kuda Tagwirei, into ZANU-PF Central Committee, choosing instead to focus on liberation history and party ideology during the party's 385th Politburo session. The silence has fueled speculation about deepening divisions and succession tensions within the ruling party, particularly involving Mnangagwa's loyalists, Vice President Constantino Chiwenga's faction, and outspoken party spokesperson Christopher Mutsvangwa. Tagwirei, a politically connected businessman, often described as Mnangagwa's financier and key behind-the-scenes strategist, was recently ejected from the Central Committee meeting at the party headquarters in Harare. This incident unfolded in full view of the president, who to date has offered no official comment on the matter. Just days later, Mnangagwa appeared alongside Tagwirei at a high-profile golf tournament organized by Tagwirei himself, a calculated move widely interpreted as a signal of solidarity and defiance against internal critics seeking to sideline the businessman. Tagwirei's growing absence in the party structures has long been a point of contention. Critics within ZANU-PF, including allies of Chiwenga and Mutsvangwa, view Tagwirei as emblematic of the moneyed elite who have captured the party's agenda for personal gain, while sidelining the liberation of veterans and military figures who have traditionally anchored ZANU-PF's power. Despite expectations that Thursday's Politburo meeting would address the Tagwirei saga directly, Mnangagwa stayed clear of the topic. Instead, he delivered a speech doubling down on the party's ideological roots, calling for loyalty to the party constitution and paying homage to the fallen heroes of the liberation. ZANU-PF must never compromise on its constitution, values, principles, and ideology. We must never be lethargic in our sacred duty to retain power for the purpose of advancing the aspirations of the people, Mnangagwa said. Observers see the president's silence as part of a broader strategy to manage the delicate power balance in ZANU-PF, where succession battles have intensified since the 2017 military-assisted ouster of Robert Mugabe. Chiwenga, once seen as Mnangagwa's natural successor due to his role in the coup, has reportedly gone frustrated by moves perceived to sideline military and liberation figures in favor of business allies like Tagwirei. Meanwhile, Mutsvangwa has openly criticized what he described as the growing influence of corrupt tenderpreneurship over party affairs. Mnangagwa's calculated avoidance of the Tagwirei issue also coincide with his effort to rally the party ahead of the upcoming Heroes Day and Defense Forces Day commemorations. In his address, he claimed that ZANU-PF remains the only party that can be trusted to protect Zimbabwe's independence and deliver development. Our political seeds are sprouting with a marked increase
in grassroots membership across all leagues of the party. There is no room for complacency, he said. Mnangagwa also highlighted the party's clean sweep in the recent by-elections, praised deepening diplomatic ties with countries such as Equatorial Guinea, Japan, Algeria, and reaffirmed his commitment to Pan-African solidarity, referencing his attendance at the Summit of Liberation Movements in South Africa. The infrastructure that denied us democracy and independence is mutated and expresses itself in numerous forms. We cannot be complacent. Robust and fluid strategies are necessary to guarantee the perpetuity of our people-centered government, Mnangagwa told regional allies at the summit. Yet back home, unresolved internal fractures over Tagure's role and by extension, over who should control the party after Mnangagwa remain a looming crisis. Critics argue that the president's refusal to openly address the matter risks deepening factions, mistrust, undermining the unity he publicly calls for. For now, Mnangagwa continues to play political hide-and-seek, appearing beside Tagure in the public while keeping the matter off the official agenda, all as the succession storm quietly brews behind closed doors. Tamavulitsiro akati kwa nyaya Zimbabwe ndi ZimI tingazive kuti munonyona sei nyaya iyi tiudziwo zvamuri kufunga mu comment section. Vanokanganwa kuti pavanoenda kunovhima, sango ravari kunovhima nemakoma avari kunopinda vachivhima, vanokanganwa kuti ndo makagara vadzimu vedu, vanokanganwa kuti ndo mune mamwe makuva emadzitateguru edu, vanokanganwa kuti iyo nyika ino yakasikwa naMwari. Saka pavanoenda kunovhima, kunotosiyiwawo dzimwe mhuri, kune vakadzi vane mimba. Pavanodzoka kunovhima, vanotona pabarwa vana, pavanenge vari kuhondo, vanogona kutosiyawo mumwe achitobata mimba pamusha, vanotozodzoka zvaitika vabva kunovhima. Kana vachinge vadzoka kunovhima manje, vakuya vachitikakira weshe yenhema, kutikakira kabhora ketambo kenhema, kutiudza zvinhu zvakaitika vari kuhondo. Isusu hatinei nekuti mazovhima, mazobata mhuka papi mugomo. Hatinei kuti mhuka yamakabata maibatira mubani here, maibatira mubako here. Hakuna shona inoti gudo rakwira mumwena, kunonzi gudo rapinda mumwena. Gudo ringangongwara sei zvaro asi haripinde mumwena. Gudo rinopinda mubako, kana kuti gudo rinokwira mumwena, gudo rinokwira mugomo. Ndoshona inotaurwa nevakuru. Izongwarirai vavhimi vanoenda kunovhima musipo. Havazotipe zvavanenge vaenda kunovhima, vanenge vaakutitsanangurira nhoroondo dzavasangana nadzo vachienda kunovhima. Isu tichida kudya ipapo tafa nenzara, tisingadi nhoroondo kuti mafamba sei pamaenda kunovhima, mambosanganawo nenyoka here. Because vamwe vacho vanoti kana vachinge vavhima vadzoka, unonzwa vachiti ndazojambirwa nengwena, ndazokika nyoka kudai so yanga ichida kundiruma, sekunge nyoka yaahweshe. Izvo vanenge vachida kuti tibhilivhe nhema dzavo, kuti tizoti kana taane nzara futi, tigoti vavhimi vakambopinda mugomo tisipo, endai kunovhima. Vavhima vakambotigira nyama neusavi, endai kunovhima nekuti makanovhima tisipo. Zvikanzi mumusha mapinda shumba, aona shumba neanzwa shumba, aona matsimbe eshumba. Tese ngatikutsanire shumba yapinda mumusha ibatwe ife. Hakuna munhu anokodzera kutuma vana veumwe munhu kuti vaende kunouraya shumba iri mumusha. Tese tinoziva kuti shumba inodya uye shumba inouraya. Ndianiko anoda kuti shumba yaurawa ozoti ndiye akauraya? Kune vamwe vakabatsira kuuraya vakaurawawo. Vamwana dai taita zvinhu zvekuti takotsirana chinhu chimwe chete, tikaita mazvake kupinda mugomo, kumuka 6 tsuro todzimhanyisa kamwe chete hatina yatobata. Ngatipangane mazano tisunungure nyika yedu, tisingatarise kuti uyu ndiani,
tisingatarisi kuti uyu ndiani. Tikangotangana chete kupanana mapozisheni tisati taenda kunovhima, even vadzimu vanotsamwa. Vadzimu vanoti batanai, even bhaibheri rinotaura pachena, batanai, wiriranai, ivai nerudo pakati penyu ndokuti munokunda kunovhima. Kwete kuti kune vanhu vandinge chida kunzi ava ndivo vakazoenda kunovhima vakagwaza. Vamwe vachona futi vanongotaura chete kuti endai kunovhima, ivo havaende. Vakazongomirira kuti kana vanhu vachinge vadzoka kunovhima vakunda kubata mhuka, unonzwa uchiti tanga tiripo tisu takabaya mhuka. Mwana weZimbabwe, mhuka pepuka. Vamwe vanhu vamunotrasta ava muchituma kunovhima, dzimwe mhuka havasi kudzivhima, vari kudzitora mumayadhi evanhu vodzoka vachiti ndivo vadzibata. Makororo awandisa munyika, mbavha dziri kutsvaga mari nezita rekuti we need change dzawandisa. Mbavha dziri kutsvaga mari dzichiti tiriwe liberation dzawandisa. Vanhu vari kubirwa pamusoro pekutambudzwa nezano. Kune vakauya nemethod yekuva vachinyepa kuti tisu chaiwo chaiwo vanovhima mhuka dzinoti tinokwanisa kudya tese nemhuri tikaguta. Izvo ivo vanenge vachida kugutsa matombo avo. Izvo tisu tinovhota, izvo tisu tinoenda kunovhota, tisu tinomhanya nevamwe vatinozovhotera. Asi kana tichinge tavavhotera vawina, unozongonzwa nhoroondo dzekuti vatengwa vatirasa. Next election owanzwa futi vachiti this time tinopedzerana. Izombotrastai vanhu vanokubatsirai. Musazokanganwa chanezuro nehope kuti ndimi makamboenda kunovhota. Vamakazovhotera vakazotiza vari kukupariamendi nanhasi. Hatichasangane futi kana munzira. Ukada kubvunza kuti tosangana kupi, unonzi follow the procedure. But taimbomhanya tese wani madhezi aya tichipfeka maT-shirt tichida kukuvhoterai. Mwana weZimbabwe changamuka kuti vatinovhotera ndivo vanopfuma vogutsa matumbu avo, isusu tichitambura. Ngative netrust vakomana, ngatibatanei tigadzirise nyika yedu. Hatingasaidzirwe mukuru wedu imbwa isu takatarisa. Vachamisa vangasaidzirwe imbwa, isusu tinovasapota takatarisa. Vari kubatwa left, right and center vachiblema kuti ndiyo dambudziko renyika. Isu tiri kuona kuti zvigananda. Hurumende yaEmmerson Mnangagwa haisi hurumende yavanhu, haina kumbogadzwa nevanhu. Ihurumende yakabasarudzo yemuridzi, ivo vakatonga vachiti ndivo vahwina. Iye zvino varakasha nyika. Zimbabwe yagwadama. Tarisai nzira kana muchiti ndonyepa. Maaccident muZimbabwe awandisa, vanhu vari kufa every day. Kana iro rufu rwakusumaila muZimbabwe richizwa kuti munopindika, hama dzedu dziri kufa netsaona maaccident, kana kuzvipatara hatichatauri, hakuna kana mishonga. Vari kuita maaccident vachiita mainjari, vari kuiswa makadhibhokisi. Motrasta futi the system iri kubira nyika kuti ingagadzira nyika. Chii chinomboita kuti tese tingabva tapusa? Tingati vari kutonga nyika masatanism anobva abata nepfungwa dzedu, kuti kana zvavo maonera nemachikeni ini vanhu mopiwa maT-shirt moti muri huchi. Pakuita sei? Chii chinosaka kuti munokanganwa kuti nyuchi ndodzinogadzira huchi? Imi makuti munhu ndiye huchi. Munenge muchida kumbonatsoreva kuti kuita sei? Vakomana, Zimbabwe inoda chirangano. Nyika yedu inoda kukutsaniranwa. Haidi kuregedzerwa vashoma shoma kuti itai imimi. Kwete, mutungamiri wemumba haangadzitungamira ari kumba, isu tichirimaka. Momba hadzikonekitwe pabluetooth dzoudzwa munzee unzi famba napa, famba napa. Vakomana akatungamira mombe tiri mumunhu ndiye anokwanisa kuti tirima vakomana. Kwete kuudzwa nezvekuita nemunhu ari pafoni ari kumba. Kwete, ngatibatanei tisunungure nyika yedu semayuthi, tisingatarisane kuti aitei uyu aitei, tigongwarira vanhu vanongofuma vachiuya kuti aiwa tisana nhingi. Vamwe vacho ndo vari kuita kuti isusu titambure kusvika patasvika apa senyika. Zimbabwe yamvemvema chaina, titoshaya kuziva kuti saka tichasunungukira kupi. MaZimbabweans ari kukavadwa nemachaina mumakomo, vari kuzviti hurumende vanenge vakatarisa. Unotonzwa kuti mwana weZimbabwe arohwa nemuchaina.
ivo vanozviti nehurumende vakatarisa mapurisa edu ezimbabwe they are no longer protecting the citizen, they are protecting the interest of thieves. Mapurisa edu ezimbabwe vachasunga vanhu vane mhosva, vanosunga vanhu vasina mhosva, topomera vanhu kuti makaita mhosva. Nyika yedu inosununguka chete tikataura nezwi rimwe chete, ZANU PF yese ngaiende. Hakuna ZANU PF diki kana kuti hombe kana ripakati nepakati yatinoti iyi ngaiende iyi ngaisare. Remember kuti madhara aya anga angorimowo futi muhurumende yaMugabe, nhasi futi muhurumende yaMunangagwa, nhasi futi unonzwa achiti Chiwenga ngaatonge. Hakuna kwatiri kuenda komana. Madhara aya ane pfungwa dzakafongora ese, hapana ane anointing yeleadership. Nyika yedu yakuda kutongwa nevana vakaenda kuchikoro, vana vakadzidza, vana vanoziva kuti ikonomi inogadzirwa sei. Musakanganwe mazuva Morgan Tsvangirai ari mupenyu pakamboitwa GNU, nyika yeZimbabwe yakatanga kunaka pamusoro pekunyeperwa zvemasanctions. Nyika yedu yakanaka ikadzokera mumaoko eZANU, vanhu vari kutambura, hakuna mabasa. Nemuchingonyeperwa hakuna mabasa, mari dzenyika dziri kushandiswa kutenga maartisti, mari dzenyika dziri kushandiswa kutenga vanhu vanenge vachitaura kuti we need change, mari dzenyika dziri kushandiswa kutenga maMP edu atakavhotera munyika, mari dzedu dziri kushandiswa kuti mwana weZimbabwe tipatsurane, dziri kushandiswa kupa vanhu uchinopisa dzimba dzemaopposition, dziri kushandiswa mari dzedu kupa vanhu kunoadhaputa vanhu munyika ino. Hatingagoni kuzvitendera tese tiri pamwe chete. Nyika ino ndeyevanhu haisi yemunhu. Nyika ino yakasikwa naMwari achiziva kuti isu tichazoirarama, kwete tichivhundutsirwa nevanofema. Dai tagona kuzvisunungura pamwe chete. Tamborega kuda kupoindana. Matsotsi ngaabatwe avharirwe mukati.